vakomana vaya vadzoka manje ndakada kutarisa nyaya yendiri kuona kunge inonzi tingati chigo bounce back ukarovera tennis ball kumadziro rinodzoka zvine force nekuti vakomana vari kunzi vakanokandwa akaunzi hai mbimika pati kenyu akachinji vakangonorohwa nemarecourse nchibva varamwa saka pakunoramwa pape ndokunokandwa kwacho saka panje iko zvine zvanzi vakubounce back manje vakudzoka zvine force vakudzoka vakananga kunobhomora nyaya yema-elections akaitika 23 August nekuti kubva pama-elections pape ndo pakatotanga kutoparara futi kwebato ravo reria saka kubva ipapo manje ndo pakunodzoka ndo bounce back iri kuitika but panapa pa bounce back iyi panapa pane tsamba dzabuda kuna advocate nesu Chamisa even ivo pachavo vatobuda vachiadressa tsamba idzodzo pachavo vari kutaura kuti fellow citizens, I may hasten to say the following in exhaustion of available remedies and peaceful means to resolve national issues is not a manifestation of weakness or that we are devoid of other ideas and means. It is our strict commitment to finding each other and amicably resolving our points of conflicts, disaster, and disagreement. We have commitment to a peaceful resolution of disputes and intend to exhaust all available peaceful remedies. As you are all aware, millions of you agree with this approach. Zimbabwe is too beautiful and precious to be destroyed by flames of political disputes under our watch. Peace is fragile, peace is sacrosanct, and the breakdown of peace knows no winner. The opposite of peace leaves us all losers. Our beautiful country can never progress on the back of distinct and successive disputed national progress, including contested elections. We are accurately aware of the agents of this matter, and more important, that there can never be any talk of 2028 or a viable and stable future for this country without resolving August 2023, the broken past and disputed politics. It remains our hope, and indeed your hope, that all these concerns will be addressed with urgency and seriousness. On my part, I am doing everything necessary to extend of God's will to seek a lasting solution to the perennial challenges affecting our beloved country. Locally and nationally, I have engaged all the stakeholders, including the traditional leadership, business leadership, civil society at large, political parties, and members of the diplomatic corps in particular. I have also sought the mediatory role of the church leadership to help resolve the disputed elections and contested national processes, albeit with handicapped progress. I have even numerously effort engagements with the other presidential contender, and he is aware of our point of dispute and the proposed way forward. We have also developed and shared our roadmap with all key stakeholders, which paper we are ready to make public in due course. We have engaged different stakeholders within the SADC region. At the head of state level, I have engaged leaders through delegation that I sent to the various capitals of the region and the continent to brief esteemed excellencies about the election dispute, the political stalemate, and our proposed way forward. I therefore urge you to take an active role in peaceful determining the destiny of our country. I exhort you, fellow citizens, the intercessors and the church, to continue to pray for a smooth and peaceful transition in our country. Stay the course, hold the fort, hold fast, and stand involved, stand ready. Change is upon us. Hashtag for everyone. Hashtag God is in it. God bless you, Zimbabwe. I thank you. Under my hand, Chamisa. Ndo mashoko ari kubva kwavari. So pazvinhu izvi patsamba yese chavari kuedza kutaura ndechekuti Zimbabwe inyika yakanaka zvekuti hatingarovane, hatingarwisane kana kuti hatingamirire kuti nyika yedu right iparadzwe nekuda kwezvematongerwo enyika, nekuda kwepolitics yonzi yaparadzwa nenyaya yepolitics. Saka takati titsvage nzira yekuti tikwanise kugadzirisana pasina kurovana kana kuti pasina zvinhu zvisina hasha mukati. So wanzi tikano engage kana tikanowonesana, tikanotaurawo nyaya yedu, zvichemo zvedu kusadhaki zvekare kuti inge ichizotibatsira. Vakanzi tikanosangana nevanhu vakawanda, maleaders, matraditional leaders vemachurches, vemachii, mazimbabweans, zviri kunzi makabvumirana nazvo makati chokwadi nzira iyoyo
yakati nakei iri nane yekuti zvinhu zvigadziriswe amicably mune zvakanaka pasina kurovana kana kuti kuzosiwa vamwe vakuwadzana. Ndo situation iripo, ndo mashoko abva kwavari. Mapages abuda akawanda, but inini munozviziva mhuri yeZimbabwe kuti ndangochuzawo pandaona kunge ndipo panga pakati koshei kana kuti pachitaurwa zvinhu zvese zvamunenge muchida kunzinga, mibvunzo yese zvese everything zvangoadreswa pathat page number 3 retsamba dzese dzavabudisa muzuva ranhasi. Ndo nyaya yacho mhuri yeZimbabwe ndango yandika kubatirai nhasi zvekare pachannel yenyu. Kana uchangotanga kusvika pana pari first time yako, gara wasubscribe, ukomenda, ulike, ushare. Ndoramba ndichidzoka nema updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.